Saka ice cream dzangana uri tatwe. Ando saka uripo here. Saka ndomufonera Mota tine mota mana. Auyosikira mangwana. Ine muno na matori traffic aichibate kudaro. Iwe sha. Yes. Mama, muvite. Iwe. Uyu mukadzi wakwanondimisira chiuno mudenga se mama se uyu kau. Ini ndakazvara ndega mwana uyo svinzo. Saka ini ndiri mai vepana ndine mukadzi wakanyanganya muno musha warora mutini. Ungandimisira chiuno mudenga se mama se ugara pamother city rinoti inini mai. Aiwa inoti ini ndiri mukadzi wepana ndine mai vepana pamusha. Pamusoro ndigari. Mwana ndi ndakazvara. Saka 9 months ngare. Wazvizwa? Ndichigara mumusha ini ndichikubetsera moto ndichikubikira po ndikamwa nemwe mishonga inowawa. Asi usiku usanekari apa pangu apa mwana wenyu achitipindura kunganya mai papresident nini pamusoro ndigari. Iwe uyu mukadzi wako handigari kubackseat. Ini ndakagara kubackseat ini ndakagara kubackseat 9 months ndichikubereka inini. Ndikamwa nemwe mishonga ine yaivava ndozodarirwa nechimukadzi chako ichi chakati. Dati mwana wenyu ari apa pangu bose. Chimba makaki drive nini. Buya vakatakura madengure manhingirikini. Buya vakadonha kudenga vakatakura dengure manhingirikini. Mama. Baby ndipima kiye moto drive nini. Iwe wachinda. Ndakakutaura. Andina kumushira kwandiri kugara. Mama tikunowasiya kumusha vanongo. Ndakamutaura ndikati ruwara vematongo haudi kunzwisisa. Ruwara veunozwisisa haudi kunzwisisa. Wandinzira icho chimunhu ichochi chakashata semunhu akafa chinyengiwa. Munhu ane face yakaita semunhu akafa chinyengiwa. Chivaira taxi inini taxi. Ndakabereka mwana une mudhudhudhu une mota. Ina ndida kumashure kwandiri kugara. Andizivi. Ndakakubereka ndega 9 months inini. Aiwa usiku ndipindira kanyama ipabraisa ndo masaira ese kunge ndichavunika ini. Musarwezvo. Mama. Ukurusa mai wangu Mike Loud. Disiya. Mike Loud awusa mai wangu hey. Mama seni mukadzi wanga chiko neniwo. Mama mutiyeka.